kunamata vanototivenga zvekudaroka. I used to wonder why vana Mugabe vana Malema vachivenga varungu vachiramba zvevarungu. No wonder man. Ha, kana usati wambonyatsodhila nevanhu ava, usina kunyatsodzila navo zvekutosangana navo muchiita mabasa muchiita sega, unenge usinganyatsonzwisise. Tatofunga kuti ava vanhu vanovavenga ava vakaipa zvokuti. Sure, seriously speaking, guys, I begin to understand now. I begin to understand why ava vachivavenga. I begin to understand why vachivengwa. Now I get it. Ha! Zvaisandimekera sense. Saka which means nechicoronavirus chiya chiendo vakachikirita. Ere zvavakukirita futi imwe sickness. Hambeito zvavakuda kukirita. Kuyo mapresident ekuno kuAfrica adi kungobatana naimi tingoitawo chinhu chimwe chete nyika yekuno kuive powerful naimasikana. Arrogant udyire mapresident ekuno uroi. Ugiridi unokukosta. Ukangova giridi chete hazvimbofi zvakabuda kani. Vese vangaita kungodzi vatukabiriri vese audozvishayiwa kuti nai Mwari saka tichazodiko pasi pano. Hamino hamuchingonaisa henyu mvura yanova iya tingotsakatika hedu at least tizotatsakatiswa naMwari. Unoziva pane zvimwe zvinongobhuwa so zvinongokumbura zvinobvisa pamberi paMwari. Iwo mavhidhiyo anongopopa paya. Imi just imagine. Ndosaka wait. Amen. Ndobva ndatosvotwa manje. Saka hatisi vanhu. Iti zvakaoma my people. Unozorora wanini chero usingadi kuzorora ita zorora. You have to watch this. For the purpose of sterilization and population control, there's too many people on the planet we need to get rid of. In the words of Bill Gates, at least 3 billion people need to die. So we'll just start off in Africa. We'll start doing our research there, and we'll eliminate most of the Africans because they're deplorable. They're worthless. They're not part of this world economy. So they have their rights taken away, and they're suppressed, and they're experimented. Yeah, well, these are not my words. These are Bill Gates' words. Yeah. Just Google Bill Gates and depopulation and sterilization. You'll hear out of his own mouth the plan. And then if that's not enough for you, then listen to Henry Kissinger and his words, where he talks about how this is a win-win situation. And the mandating vaccines is part of the plan for depopulation. Yo, you have to watch this.